chabvondoka manje kumabarracks uko toona kuti General Walter Tafumane panguva ino vopuwa ma-warnings aiwa nevakomana veAnti 2030. In other words, tiri kutaura masupporters aVP Kosandino Chiwenga achiudza General Tafumane achiti if you ignore magenerals anozikanwa dzakatika from the period of 2017 to 2024, next is you. Uritorimo mupipeline ndiwo wakatevera uri kutevera akuzoatakiwa nekuri akasho zvakare. Sarapira mashoko danyuko panguva ino totibo subscribe or like on the bell icon. Tiuda pahedo yamuri kuona yakanzi President Anti 2030. Panapa inonzi chikora zvegananda anobuda achinyora achiposta mapictures amuri kuona awa emamilitary generals akasakatika from 2017 to 2024 sezvamuri kuona mapictures awo Tafumane aiwa ari mumilitary gear obudanyora chiti Dear General Matatu and Tafumane, if you ignore these dates of your fellow comrades, tomorrow it's you. Before 2028, another round of assassination will feature you and all the remaining old generals to pave way for generation shown. Bookmark this post. Tini wenyu mwana wevu ndo mashoko nokudanyuka panguva ine atara mashoko achiti these generals vari kuripo zvavo vati kuri kuonekwa kunzi zvigananda zvine maplans azvo sezvinombotaurwa nevamwe vachipoti dynasty and the likes, oro zvataurwa pathis yendo yepresidential Anti 2030 vachiti they are just preparing the way for generation shown. Mashoko ari kubuda panguva ino achiudza aiwa General Emmanuel Matatu pamwe chete naTafumane kuti yes makaiswa pathose post but it seems like you are just replacements. Uchazouya chako chaiwo pachaya pachanyatso kugara panzvimbo idzodzo kana maposition iwo kana kuoccupy those positions vachipa mawarnings ekuti the same way yakaenda vamwe generals matsakatikiro achaita ndo amuchazongoitawo. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi ndako section medu dzefunguro enyu, so subscribe or like, hit on the bell icon.